basa rapera. Sava ndaku. Ndipo kudaro naiwe. Ndakushanda ndo basa ndakuita. Kumuri kuti wakupotara chokwadi naiwe. Ai ndo vangondiudza chokwadi naiwe. Naiwe taroona nebasa raunoita iri. Pane chinhu chinge. Akana mungodzikisira taroona nebasa raunoita iri. But ini ndongokuda zvakadaro. Andinoda inini. Aiwa. Saka tingaparadzana nenyori ndakuchera muro. Aiwa, basa rako rariti. Sadaro ndobasa ndozvonditorarama nazvo zvino. Kana basa rako rinofanira kungotaura chokwadi pakutanga basa rako hariti. But isiora chinyama ndinganyepa kuti rume risinganyepa rinore. But at least ndakatonyepa takudana. Andangwani basodana newe. Nenyaya yekuti ndikuchera muro. Ndinochokuita kuklazi vasikanoma zvakunetsa. Kunetsa but taroona basa raunoita iri. Bebi ndinozotaura newe nguva murungu wangu anosvika mai manje. Saka uri kuti ndakatombogo. Ndotaura newe pafoni. Aiwa, uchairika uramba uchichaira kana But basa kafist. aiwa waidi kutaura pakutanga kuti ndo basa raunoita iri rekutsvaira muromo. But ndo basa rangu utozviona ndo basa ndotoita basa izvi. Ini ndine nhumbu yako kuti muchaita sei manje nebasa rako raunoita iri. Ini newatirambane nenyaya basa. Hatingamboramba nenyaya basa. Ndotaura newe pafoni baby. Noenda murungu wangu akasvika panapa ndopinda pa1 please. Ndotaura pafoni baby please ne. Sorry because of my lies.